Magadi yenyu sekuru. Ndiri pangu kuti makasimba sekuru. Chiripo. Saka vazhinji vangada kuziva kuti sekuru Punza Varoyi ndiani uye vanobata sei nhoroondo yenyu zvizere kubva pamakatanga kusvika pari nhasi. Zvarakanaka. Ini ndinoitwa Sekuru Putsa. Zita rekunzi Sekuru Putsa Varoyi ndakaripuwa nevarapi. Rangu chairo ndiri Mutupo, ini ndiri Sekuru Shumba. Hondo yakatangika ndakatanga kare kare ndine mwana weMadzitete. Pachine vazukuru vangu vanana Pauro. Vana Pauro ava ndakushanda mumabasa eneurapi nemasvikiro. Akazoda kutedzawo matare tsoka dzangu. Ndobva azvisvitsawo kuti sekuru zvovakunzi gaurani mukurapa kwandaita. Vakati naiyo sekuru ndotosenesa Mutupo wenyu nezita renyu Sekuru Shumba rekuti gaurani. Paita saizvozvo ndakagara gorera ndiri kutaura ndiri kunana 1984 83 84. Matsamba takazoapuhwa kunana 1984. Saka izvozvo nguva iyoyo pakanga pachati netse vanhu vasati vakunzwisisa. Ndiri kureva zvangu ndichiti kubata kwemidzimu nemasvikiro, ini ndinobatwa nemhondoro. Sekuru Shumba ndiri svikiro. Tasiyana tine mazita aya atinoti n'anga pachezvayo chete. N'anga munhu anonoromba, anonotsvaga makona nemazango ekuuraya vamwe, vachisa zvinanadivisi nezvimwe zvakadaro, uroyi hwekuuraya munhu. Zvino ini semhondoro sekuru vanobuda pandiri handitendere, uyezve handitendere vanhu vanonoita urombwa matare muno memhondoro. Ini handitenderezve munhu anonotsvaka ropa mukati mematare, handitendere ropa mukati medare rino. Zvinozve kana uri mudzimu unobuda, tichiburitsa midzimu taakuziva kuti mudzimu wakubuda, unobuda uchitaura kuti ndini nhingi, ndakabarwa nanhingi, mai vangu ndinhingi vakandibereka. Hatitendere kuti munhu anongonzi abuda pasina hama, vakutengerwa machira, vakudi pane zvaakunetsa zvokuti nonzi sekuru takasvika pane munhu akaputsika. Ndobvunza kuti akaputsika sei? Zvonzi akangoputsika kwane tsumo dzakunzi vezvibhidhiri. Saka nokuda kweizvozvo isi hatitendere munhu anongohakira mudzimu usina kubuda wedzinza iroro. Tinotendera kuti munhu kana akutaura anofanirwa kutaura kuti aiwa, ndini Shumba, ndini Mabika, ndiri mwana wanhingi akaberwa naGarikai, zvichiita kuti vaya verudzi vanenge vachiziva kuti chokwadi ava ndibaba kana ndisekuru vedu vabuda. Uye handitendere kazhinji chiremba anoti pasi petsoka pari kuvava, misoro inombotema, zvinhu zvinoitika kuvanhu vazhinji. Asi kana zvichiitika zviro kwazvo, ngavarege kuita sekuhakira, ngavabude vachitaura munhu kuti uri mwana wanhingi kana wauya kugata. Uri mwana wanhingi wakarewa nanhingi, wakabva makati mai vako vakafanira kuzvisungirira. Inini dare rangu semhondoro ndinopa kutenda tsika idzodzo nemhakando dzandinotenda. Hatitenderezve munhu mukuenda kwatinoita uku kwavakanzonditumidza Sekuru Putsa Varoyi. Vekenge vaona tatendera nyika yese, ndingangoti kana ndichiti nyika mativi mana, tingangoti Wedza, Chota, Bulawayo kusvika Pramtiri, Mazhembudzi kusvika munana Dhombodhemba. Kutenderera kuenda mukaRoyi, kubuda kuenda kumuka kusvika muna Zambezi, kumiganho yemuna Zambezi. Handitendere mose mandakafamba vese vanozviziva mamakoni. Handitendere tavatina naEmias, vana Mushonga, ndana makoni vaitongawo ivavo, vakazofa pashure pokunge vana Noboth vakanga vachizvita madzishe imomo vazoshaya. Uyu mukomana uyu Mushonga ainzi Emias Mushonga ainamata chechi eriponeso rwevapostori. Vakazogutsikana nebasa rangu kuti Sekuru Putsa Varoyi, basa renyu riitei, ndikapinda maana akateereremo vainditendera. Zvino nokuda kwezvizvi ndinoti nanhasi uno kana svikiro rikabuda ngarizikanwa nehama dzaro kuti ndinhingi, nokuti urombwa kuhurumende vanoti hakuna muroyi, vanoti Witchcraft Act haisati yako. Zvino isusu matare medu tinoona kuti muroyi, tinogona kuona kuti uyu akaponda munhu ndinhingi, uyu ndingana uyu, uye nezita. Zvino nokuda kwokuti
kuhurumende vanoti musanongedze munhu kuti munhu wakaba. Mukanongedza munhu vanoti makambomuona here motaura taiwa kumatare ikoko vanhu vemutemo vanobati ndisi tofunga kusunga munhu iyeye. Ndo zvimwe zvinenge zvichidzorera kumatare. Tochenda kuvana vadiki kune vana vakomana vanobarwa pamwe nemhuka kake kadiki diki kuvana vakomana ava. Zvinoitika kazhinji mumwe wazokura hapana anorora mukadzi mumba pakutaura vanouya neasekuru toita semba medu umu zvinhu hazvisifamba zvakanaka mukati memba. Ndinokwanisa kugadzira vana ivavo. Ndizokwanisa kugadzira munhu wandisingazogona anenge akwanisa kubva makore 60. Uyo haachakwanisika, nyama yake haichabvuma kudhonzeka. Zvimwe chetezvo nekuvasikana pane mitombo yatinodzidziso kunyange vakadzi vangu chaiwo ndakavataiwa munotora izvi muchida izvi kuitira kuti inini ndekendaona vabatsiri kuroora kwandakaita nemhaka vakadzi vangu vanenge vachondibatsira nchiita basa iri. Hatitenderwe kubata-bata munhukadzi kuti ndoda kukucheka panapa vanotouya mumwe akasafara kana murume wake unonge vanzi makabata-bata mukadzi wangu ndisingadi. Vamwe kuchirungu vakutanzi kune decent assault kana kuti indecent assault yakuita mhosva. Saka tinotora bhuku rokuwirirana agreement rokuti munhu anonyora nehama yake kana ndipapa vake uyewo taiwa ndawirirana kuti ndichekwe ndine sare kana kuti ndine nhuta yatinoti nhuta ndo yakutaurwa pachirungu kunzi kensa. Isusu pacho vanhu pedu tinoti inhuta inopoora buri kuenda panyama dzakavanzika dzechikadzi. Inoboora zvemazamu munhuta inodya mumahapa inotsvaga pakapfava nhuta. Zvino isu kana taakupara kana kubatsira mishonga yekuti taakupa mishonga yokunwa nemishonga inofanwa kuvhara pamusiwo penhuta painenge ichichera napo. Hatichasarudza kuti panyama nete ndipo patinoti mashandiro edu ndechida kuti vanhu ivavo hauya rega. Takuita izvi vanofanwa kuuya vari vaviri kana vatatu kuitira umbowo. Ndobvapo munhu akafa ngozi tinorapa. Kana taakurapa ngozi handitendere munhu anobuda achita sokuhakira kuti ndini ningi ndikazoti taona zvakawanda mai vemunhu uya nababa vemunhu totichitaura naye ngozi yenyu ndire mwana wenyu zonzi aiwa tenge tisina zvakadai. Izvi zvaakutaurwa zvandiwo baba vangu naye baba muchazere patakaisa geji redu mombe yedu yainzi porina iyaya yakazoita sei makazenge maipire yambuya zvotoonekwa kuti munhu uya akutopopota zvokuvharidzira haasisiri yengozi iya. Saka ini ndinotenda kuti ngozi ngaibude mukati medzinza ravo kana kubuda pane mumwe iyo yechiti ndini ndagara apa ngozi haina painosadzwa nokugara pandada ipa. Ngozi inokumbirwa chiende pane pamwe. Ndo zvandinoziva kuti ngozi inenge iri yemusha. Ngozi inouya zvepamwe yoti ndoda mukadzi ndada pokugara. Vanhu vazhinji vari kutadza kuripa nemhaka havasi kunosangana nekukumbira mukati medzinza rengozi. Ngozi ikaendwa kuna baba waya nasekuru kana hama yevanhu ivavo kusvika kuti ndisu takauraya munhu uyu. Vedzinza iroro vanozvitambira vari vedzinza. Zvino kudzinza kunoda baba wemunhu wakabereka munhu, panozodawo mai vemunhu wakabereka munhu. Kana kusina kana paina naamai nini kana kuti vana nasekuru vanoziva kuti mwana wavo wainzi Gibson uyu. Ngavachitaura kuti nai Gibson mwanangu wakaponderwa papi. Ngozi itaura kakuti ndakaponderwa pakati. Zvabva izvo ndakaponderwa apa. Ngozi iyoyoyo inobvunzwa nai Gibson vana vako akasiya ani nani nemazita kuti pagutsikane kana ikenge akasiya mwana. Inofanwa kutaura kuti ndakasiya mwana anonzi Ngano ndikasiya mwana anonzi Ngano. Iri rokuzoti akubvunzwa munoona vamwe vatini havachada kutaura kuti ndini Ngano, havachada kutaura kuti ndakasiya mwana akati, havachada kutaura kuti baba vangu wainzi wakati. Kana kumidzimu mudzimu uchiuya tinobvunza kuti mai vako vainzani, baba vako vainzani. Machira mudzimu hauzvitengerere. Machira zvandikuona mukore uno zvakafanira vamwe vanenge vakazadzwa vachitova madziva emanjuzu avo. Unonzwa kuti I'm from England, I'm queen. Maqueen iwaya anenge ari 100. Ukasvika kudziza I'm queen. Uyo ombvunza kuti ko zita renyu ndiano zonzi I'm queen. Waenda apa queen. Maqueen iwaya akanga ari mangani mumanjuzu. Ndo zvimwe zvinotikanganidza.
Saka vanhu vazhinji vakutorasa manjuzu edu akare aripo, atinoziva kuti manjuzu edu akagara aripo manjuzu. Vakungomhanyira zvechirungu izvozvo zvokuti namuqueen, kuti uchimubvunza kuti nhai pakati manjuzu iwayo anotaura kuti am from England. Zvareva kuti muEngland umu nemuno matiri munomu njuzu yeimhepo inofamba pese pese chikara. Asi nokuda kuti tsika dzaapo nezvaakuitika, vanouya pamwe vari 10 kana kuti 100. Mukaona vachiputsika pasapa vachiti ini ndiri queen, yoputsika kuti ndatotumwa ndazoti zvavakuita. Vamwe vazhinji vanobva vati hatidi murume, obvunza sei unzi am from England. Ko vamwe 100 ava vari kufamba nava vachazodawo varume. Saka ndakaona kunge matare mangu manjuzu ndinoada kunyanya ngauye ede tsika dzedu dzechivanhu aya anoti hatidi varume aya. Endo mumwe unotonzwa makatogara kuti ismell munhu wechirume wakabarwa uchibva kupi? Nokuti isi tiri masvikiro tinosumone kuna musikavanhu. Matare edu ese tinoenda kumahacha tonokumbira kumatare emidzimu yemadzinze edu. Kana muri maseka iwe tinouya tosikuti ewo seka iwe, ewo tauyawo mukati mesango rako, ewo matunu, ewo ndiri kukumbirawo changamire, ewo tauyawo tiri vana vadiki, ewo tatumwa nemunhu. Ndokumbira chiti ewo nhai seka mutema umu, ewo mobatana uku, ewo ana goromonzuko, tiri kuisa maoko toembera. Totaura chiti ewo tiri vana vadiki taane dambudziko iri kuti tione kutungamirirwa mukati mematare. Tsika dzake dzeimomo taakuchiwana kutanda ngoziya nokukumbira. Kana zvinhu zvokuti ngozi inongotandwa nje kunge ngaigare ndaipuma yadzokera kumusha kwayo, izvi ndototanga kutozvinzwawo mukore uno. Ngozi inonosvikwa nayo pamusha payo yotaura. Nemhaka ndiri kuona vanhu vazhinji vamwe vari kuparadza pfuma dzavo nemari dzavo, vanonoparadzaniswa nevanhu vaya vanenge vachizviti inganga vasvikirwa haasi masvikiro. Zvino zvese izvozvo zvinhu zvandakaona kuti mudare remhondoro zvinhu zvakarambika kuti zviite izvozvo. Tochenda pangoma dzemudzimu. Taakushamisika vamwe mwedzi wembudzi watakagara masvikiro ese kumabvazuva, kumadokero nekumaodzanyimba. Masvikiro tichibatana kana kwatinomboenda munana Karibha tiri masvikiro tiri pamwe chete. Raakundinetsa nekundisungwaidza, raakutonetsa kuti vanhu vaakukangaidzwa. Unoona uya anenge auya achiti inini ndiri svikiro, auya asikogara apo, taungana tose, ndane dambudziko raakuitika guru saa rinoitika kuti paoneke kuti tsika dzemasvikiro ataita kare tichisumira mukati memadziteteguru edu tiri pamwe chete. Ndiri kuedza kutsanangudzazve iri randiri kutaura iri kuti kuvakadzi kune midzimu inobudirwa. Kana ari mukadzi anenge pane chinhu chidiki chandati siyei, sika upombwe wakagara uchirambwa mumasvikiro. Mumwe murume anenge asingadi kuti mukadzi wake apombe, mumwe mukadzi anenge asingadi kuti murume wake apombe. Zvinokumbirwa matare izvozvo. Mishonga iripo yekukumbira kuti vana vabatana ava, kwete zvokunotsvaka kuuraya, kwete kutsvaga kukumbirira kuti vanhu vabatane vaite chinhu chimwe chete. Ndo dare ratinoita zvino. Rimwe dare zhinji raakuitika mukore ana, aiwa rari kuurayana. Asi ndikanokutorerawo ini chikwambo chako matinoungana matare tiri kuti hatitendere chinhu chonzi chamhanya chabuda icho zvomhanyiswa, zvonzi chabuda mubhegi, chabuda mubhegi, chinobuda mubhegi, bhegi rovabva mukubata zvinhu zvirisina chinhu. Hatitendere izvozvo. Unonzwa kuti mira pawakamira wongomhanya wotendera sesamburera, zvonzi tarisa pawakamira, sebera kunze pane chinhu. Taane tsika hatitendere chinonzi chamhanya isusu mudare rasekuru. Kana pachinzi pane bere ngariranwe ruyi, kana pachinzi pane chikwambo cherudzi rwakati, kana ngechemhuka, kana kuti inyoka, ngaishedzwe vese tichiiona. Kwete zvokuti yamhanya yabuda yapinda mubako aizvezvo hatizvitenderi. 1984 pane dambudziko rakaita revana, handichataura hangu nemazita. 1984 pakaita dambudziko rokuti 1984 pambara apa vazhinji vanoziva kuti tiara mabika sekuru shumba ndini ndinda kubata nyoka yepambara. 1984
vakabva kuna Nainyati, mwana akasasikwa akafa paInyati maini, zvikazikanwa nemapurisa nenyika yese. Munhu aita zveuroyi, tikureva uroyi kuti huripo, asi hurumende inoti hakuna. Mwana yakazotiza gore iroro mutauni muno, hurumende ichagumidza kuti pamapurisa rakapa mapurisa esupport unit. Mubhazi iroro rakamiswa pane zibhasiketi hombe rakadaro chisaga chakarukwa, ndokunoti binduru chisaga chiya. Varamba kuti asechwe, varambe kuti tikati aiwa hatipindemo, hatibate ngaaburuke. Kwakuburuka zvikanzi dzikisa chisaga chako. Nyoka hombe gore iroro ndo pakatanga kuonekwa nyoka dzinotyiswa zvemasimba 1984. Zvino nhasi unoyu taane vanhu vanoti munhu akasvika unzi mwana kwada kukudya woaka woruma, zvonzi ndinomeko uyo ane mukomana wake arikuda kutomuroora. Vatotaura zvemuchato kuti taakuda kugara mukati memusha wedu, uyo ane mukomana wake, uyo otonzi vanzi mukadzi musikana wako muroyi, iye aroye. Apa vana vanenge vachidana Matare iwayo ndaakurambwa Matare. Zvichidaro mukomana wanonzi ari kunzi mai wako amwene, vanobva vanzi muroyi anodya vanhu, zisoro vakandipa ini. Vaenda zvekumachira machena ako vaakuita zvinonzi zvibhidhiri izvi, vokuti uchingosvika nemwana wako anobva kuti kungunya kudona, zvonzi chii, zvonzi ndina mwana wako ndoda kuruma, anoda kuona pamwana wangu. Ko iye mwana musikana angagare pamurume wake anotya kuti ndinotyiwa, anotiza kundorumwa. Ndiyo nhau iri kunetsa Matare iwayo. Tinagona ese kurapa nokudzivirira mweya iyoyo isiri mweya yamusikavanhu, isiri mweya yemidzimu. Isisu marudza ayo ndo atinotaura tichiti ndo masvikiro atoti madzvovera matondo. Masvikiro ayo ndo atoti ndo madzvovera matondo, asingazikane kwaakabva, haasi murudzi rwerudzi rwako. Vabereka hakuna machira ekuti mwana wangu inini kana kuti inini baba wangu namai yangu wosvikira kutadza kuzviziva. Ndiwo vanotonditengera machira madzibaba mangu, ndiwo vanotengesa mupeta. Mhuri yangu nevana vangu vanenge vachifamwa kunge varipo. Zvino kana iwo akunzi uri mhondoro isingazikanwi kwainobva, mhondoro yoti izvozvo inini ndinobudirwa nemudzimu wekwana mai kwakaberekwa ana amai vangu kona ana asekuru, kwaiwo mumusha macho avo havasi kudawo mhuri yavo here sekuru ava. Zvino ndiri kuona ndo pari kupingiridza zvinhu zvizhinji, zvino ndo zviri kukanganisa mukati mematare. Zvino ndo zvakuti kana masvikiro vanhu vachaziva zvinoreva svikiro, n'anga vanongoti isvikiro. Masvikiro akatosiyana izvo nemhaka mvura ikanaya tine vanobuda vanenge vachibvisa zvakadai soera shumba, tiri magombo emvura. Mvura yanaya tinoziva kuti kune magombo anouya vatumwiya. Magombwe iwayo tinoatendera riri gombwe. Masvikiro anosikaungana kuti mvura teikumbirawo, uye zve zvakare hakuna gombwe kana kuti svikiro chairo, svikiro risingasumene kuna musikavanhu. Kana mukaona svikiro risingasumene kuna musikavanhu, ndo dzatinoti madzvera matondo kana kuti n'anga. Dziya idzi dzinonoti ukadzibvunza wanzi mudzimu wangu wakangouya wega ndakaona mudzimu. Mumwe ukaubvunza wanzi handiri njuzu yakangonditeera from nowhere. Vataura chingezi chekuti hauchanzwa. Chingezi chenyi chiri kutonza naimasekuru kozvati kutaura musikuzvinzwe. Ndo zvadzara munyika zvino, iwo majusu aripo. Saka ndiri kuti ngavauye vanhu ivavo, tinobatsirazve vanhu vane mhepo idzodzi, nekuti vazhinji vakutokanganisa kana dzimba dzavo havachagara mudzimba. Vana amai vakabereka nemhuri havachaziya. Kamwe kanototanga kaine 7 years ngosvika 12 years kachiona zviri kuitwa, kakutotanga kuti am queen kakadaro. Zvino zvokuti tinozviziva kuti makore angaite 13 kunyangwe vanoreva zvamagwaro vanoita izvozvi zvamusikavanhu. Hakuna chinhu chinofanirwa mwana kana aine makore ari pasi pe15 kana masere, mwana iyeye achiri mwana muduku. Dzimu rikasvika ipapo totenge takunyatsoona kuti mudzimu chaiwo here kana kuti ingozi. Nemhaka chinofanirwa kuita izvozvo ingozi nedzvera matondo, dzimu chairo panenge pasina. Saka ndo zvimwe zvatinenge chiti aiwa ngavauye tibatane tigoita chinhu chimwe chete, tigonyatsorezwa kuti mudzimu here chokwadi. Zviro kwazvo vamwe varipo vadiki vanobatwa nemudzimu.
ndiri kukumbirisawo kuti vese vavo vanenge vachisangana nematare iwayo zvakafanana nesu vana mhondoro. Hatitendere tsika idzodzo, hatitendere upombwe vaya vanozoti vakupinda matare medu woputa mbanje, unoona kuputa mudzanga wakareba, vapedza izvo vasvetisora vakuputsikira vanhu nga arumwa. Mototi kochonzi ndarumwa asekuru, kochachi nonzi ndini mai yake ndoda kumudya. Hatitendere. Munhu akafa ngaabude ega pamunhu kuti ndakapondwa ndiri pakati. Tinoburisa, tinoenda tonopfunda pamakuva. Obuda. Tinoenda kuti titsvage chokwadi pane munhu ari kuti ari kubudirwa. Nemhaka zvawandisa vanhu vazhinji vakutsvaga pfuma. Vakuda mari, havachada chokwadi chokuti vabatsirese mhondoro semasvikiro. Zvakanaka kana muni mubvunzo munhu. Kana vanasikana ava tine zvatinovabatsirawo, zvatati vanakomana tinobatsira kuti vakure, vana vasikana tinobatsirawo kuti nhengo dzavo dzikure. Zvese zvinobatsira. Tiri papo sekuru, pane pamataura nyaya yekuti kune manjuzu H1 neaya akungouya aya. Mukufamba umu pane dzimwe nhau dzekunzi panonzi munhu anotorwa, anonyangarika kumvura. Kuya kwatinoti hanzi kutorwa nenjuzu. Onzi vamwe vanozodzoka vakurapa. Kuna vamwe vanonzi anotorwa ari mwana ozobuda papera makore akurapa. Vanhu vavo tingavati chii chaizvo mungatitsanangurire? Rakanaka, vakatorwa nemanjuzu. Ndo anonzi manjuzu atiri kutaura. Uye anenge asina kutorwa kuBritain kwete. Anotorwa kana muna Saviyungu, kana mudzaro rekumachekeko, kana madziro makuru. Anotorwa oenda. Munhu uyu atorwa uyu mhepo yebvute rinotsvaka parinoda renjuzu kuti apa ndo pandatsvaga ndo pangu pandinoda. Rinotora munhu uya. Saka chinzi aiwa kana chinzi akabatwa uyu pane zvikunzi pane manjuzu. Hafunga kuti ndira kusebera madziva nemhaka manjuzu anenge ada kutora hama yavo. Vanomutora munhu iyeye kwete ari mudiki zvakanyanyisa. Vanomutora munhu vanomupinza mukati, vanotora hazvionekwe nani anotorwa nenjuzu. Kana achinzi adonhera apa afira apa kwete. Njuzu inototora kana vari kudini, kana vari kushambira vazoti tenge tiri vatatu, mumwe wedu handichamuona. Kwete kutobvira kona kupukupu njuzu isikobata kwete, chinotodaro igara. Vadaro vana avava munozoti magara izvi ndikuda kuedza kutsanangudza kuti ini ndane 73 years sokubarwa. Zvatakabvira kare tichiona nemabatirwo aitwa nemakagwe, vamwe vachonzi atorwa nenjuzu, motozoona pamwe wamusoro wakadyiwa, njuzu yadya munhu here. Zvino ndona urwadza atinenge tichipupurira kuti aiwe vaipinda kare izvozvizvi. Tine mumwe dzinza rekwangu kare Mwera Shumbamu akatorwa munhu iyeye, tikaita nguva pfupi akabuda. Pakatorwa mumwe nguva pfupi akabuda. Ndiri kutsanangudza vanhu vese vava vandiri kutaura ndaitowo mudiki. Pari zvino izvi takutoresa vaviri nemhaka ndichiri kutondera imo muno matirumu paripo pamwe pakunzi paDanaseni. Vakauya wapere, vakauya vakataiwa sekuru, tashaya munhu wedu vakachema. Kwete munhu wenyu mupenyu. Kwakundosvika paya kwakuzondoti aiwa vemadziva ngavakumbirirwe. Murume wacho ari muno, mukadzi wacho mupenyu, atorwa nemanjuzu. Tikakumbira mwana yakabuda. Chikonzero ndichokuti nekugara matenda anongobata pari zvinezvi munhu haastroke ake, asi mupenyu wokutoswegara naye pasi chitaure nawi kuti dani anga aripo muzi wamai Murozvi. Zvinodare iri rinhu rino kutoti chinhu chechokwadi chokuti munhu anotorwa nenjuzu achimuka, asi zvinoitika pamwe kwapera makore 12 kana 40 kwete 12 kuti nyaya iyi unyatsoziva kuti nhasi kwatorwa munhu, kwete 10 badzi, 20 kuti uzive kuti kwakambonzi kwatorwa munhu. Isu masvikiro toendako torova ngoma hachemwe
Hatitenderi kuti adonhedzerwe kumusodzi. Toita ngoma ndozvatinoziya mhuri dzosvika. Sekuru Shumba vanobatwa nehama dzemadziva kana achiti hama iwo manjuzi edu atina waya anobata mhondoro kuti uya tikuratidze pane munhu. Tanosvika ipapo panorwa ngoma, mhondoro yopinda pakati pedziva igotowo zvenyaa zvinoita mhondoro. Painobuda mhondoro nemunhu abuda zvatera. Vakaumuratidzwa nanjuzi adzokera mhondoro yozobuda zvayo kunze. Vanhu voridza mhondoro kwete kuti uye vanoratidzwa ndechehukama hakudiwe ruzhinji. Hazvimboitwa kunzi uyai muone mese. Zvinotoitwa zvekunzi ngachiitai kaverebere kunokumbira manjuzi, moenda muine tumipunga, moendawo mambokumbira kwenyu kuti kuchivanhu mobva kumahacha munokumbira madzinza, ndokuti muone mvura tenga gubvu pamusoro gubvu. Kana ada kuragwa munoti uyu bvu. Zvinoitika katatu kazhinji kana kana zvanyorwa izvo munoziva chokwadi. Muchimwana svika mubata apana anobva abuda. Muchinditeera meifunga ndaende memuchinditsvaga ivo sahwira vacho havazviziva kuti kune manjuzi. Ndokuya kwakuita manjuzi asvi. Tanga tichikubvunza vaakutongorova mvura nekuratidza tenge tichitokutsvaga, tenge tichifunga kuti warasika iwo vana asawira kuti musazonditeera futi. Ini ndakuenda ndichadzoka zvangu pane ndachidzoka muchandona ndawira. Zvechokwadi musandigogwe munotoona munhu akatopfekawo zvinhu zvakarubva kwangu. Koiwa wanzwa achikutaura kuti nditobva zvangu kuLondon. Hambobva kutaura ndikubuda mudziva umu. Hakuna zvakadaro. Ndo chiwande chakuitika pamanjuzi chawo atinoziva. Munotoziona apa ambai muchimuchema. Zvino ndo shoko randinoziva isu kumasvikiro tichiita, asi kare ndozvaitika mukachema munhu yeye munozoona makodo adyiwa nagarwe kana kuti chepane chamudyo. Nemhaka njuzi patezvayo aidye munhu. Chinodya chipuka anenge atourawa. Ndo zvandinodako. Pamwe pandasiya ndepekuti pane rimwe denda ndataura pakenza, ndataura pabilharzia yatoti nhuta isu pacho. Pane denda revana robudisa gazi. Vana vasikana vanogona kudarika mazuva avo. Zvese izvo tiri varapi. Ndataurazve kuti imomu denda iro renhuta iri rinotsvaga nzvimbo dzakavanzika chinorapa zvakanyanya denda renhuta. Rikaita mazuva masere kana uri mutombo chaiwo ringe rakutokuratidza kuti ndo akutondirapa mutombo. Ndinozviziva vazhinji vanouya pano vanoenda kumitsunda. Vaenda kumitsunda munoona vadzoka vauya pano vakutsvaga kuya usikorapa pachivanhu nemhaka kumitsunda zviro kwazvo kashoma kuti ararame nemhaka vanoisa mazimoto ekuti ngaitipise ronda ripere. Zvinezi kwete tinopaonwa kana raita maburi tombozora denda rogara pera. To denda randoziva. Uroyi handitendere kuti munhu anongoneke mwanzi muroyi. Ndati nishoko rangu muroyi anofanwa kutobuda pazere vanhu. Mose mandakafamba munyika dzese dzavanoziva saka vakanobvisa kuti sekuru putsa varoyi. Mdzimu muroyi kanotobuda kege shai. Oh, nai chiko naiwe nzaiwa ndauya wini kochi ndikutoda kudya muroyi. Ndane nzara uda kudii ndinoroya naningi. Motowashedza vanhu vaya totoita zvokukumbira nokushandisa pfuna idzi dzokuti kupfuna kuti mweya uya irege kuzoti vakunotsvakana irege kuneta. Vanobuda pachena. Uye muroyi mai wako vanogona kutoroya. Ukanzi mai wako varoya ubvumi. Iwo kumabhurakwacha havatendere kana chira mabhurakwacha toreva mapurisa. Havatendere kuti unongedze munhu imhosva. Saka isoti munhu ngaabude ega ozvitaurira. Varoyi variko hurumende dai atitenderawo kuti chibatai varoyi nyika ifambe zvakanaka. Chiisai miteyo, toisa miteyo. Zviro kwazvo tinomboisa miteyo datinete kusvetuka iyi. Tinoti tichitobira hurumende haidi. Ikangozvinzwa kuti sekuru Shumba maisa miteyo. Iwo kandikomera kare. Ndicheregedza kuisa miteyo kusvetuka. Munongoya nemagwaro ano achiremba wakatanga kudya rini nguva yakati mukadai ko mumwe wachinzarwa. Ndo zvandangoita mese mumadzishe mandakatenderera vanozviziva. Madzishe ese andakatenderera vanozviziva.
ndonhau yatinoti munhu anofanwa kubuda ega pachena kuti ndakadya. Kana ukangomumanikidza kuti uyu akadya akaramba, vakaenda kudaredzi mhosva vanondodzwa. Nokuti vanoti witchcraft act haisati apo. Makaonei zvino kana ataurega kuti ndakadya munhu, vanhu muchinyora nevana nevanhu vachiona ndakazviita guru rakati pokurambira panenge pasisina. Akabvunzwa taiwa chokwadi ndiwakanditangisa, iwe ndiwakati ndiende, vanenge vakupomerana, vane ushe hwavo varuwi kwaunobva. Ndona uya ndinobatsira. Apa munenge mambo pati bate-batei, asi veruzhinji vanganyatsoda kuziva mamboti batei nonzi zvirwere zvamungawo matambudziko amunobatsira. Ndanzwa mabata nhuta, mukabata dambudziko ravana vakomana, vasikana, varoyi. Ndeapi mamwe matambudziko munoti misekuru munobatsira munopedza? Zvakanaka. Iwe nyoka, kana ndakutaura iyo mwana wangu uyu agere apo, ndinoti vatuma unotsvaga mushonga nemhaka ini ndinoziva kuti ndatokura mabvi angu, ndotofamba nawo. Ndikatora motikari dzangu ndosvika pasango, ndienda nevana vangu, cherai mushonga uyu, cherai mushonga uyu, ndichivadzisa kuti hakuna chinorongwa. Uzaridzwa tinorapa. Mumwe uzaridzwa wake hunenge huri hwemapapu, uko vanenge vachiti TB. Uzaridzwa hwemapapu, shuga, tine tumwe twatotora tushoma-shoma tuwe zvinanazi tichisanganisa nemishonga yedu. Tsvigiri tinorapa. Maziso, kupsa mushonga wokupara maziso tinorapa. Denda, pane munhu anoita denda rokuti miri wake unoita zvinenge zvimapundu-pundu, zvokuti anonorapwa. Zvimapundu izvozvo unozonga wakudzoka kunzi asekuru, zvakanzi pachingezi nonzi skin disease. Izvozvo tinorapa. Kana munhu akafufutirwa, zviri zvokuti huro hwakamonana, tinomupa mushonga wokumwa unoita kuti abvise tsvina yese, kurutsa kana kubudisa tsvina. Chechitatu, kana arutsa kana kubudisa tsvina, tine rimwe randiri kutaura riya rokuti kana aita maziduzi maduzai paskin disease, pane mumwezve anogona kungoputika pasi petsoka nemaoko aya otobuda mvura. Chirwere chocho ndinorapa. Zvirwere zvenyika tiri kupa mishonga kuzvipatara, vanoti muri kupa chirwere chenyu chinongopodza nguva iwe, asi hatisati chaakupodza zvachose. Chinongobatsira kuti munhu wamunenge mapa anenge akuda kuramba achipuhwa mutombo iwe asingamiri. Chirwere chenyika. Mwana anobuda gazi, meno kana ndabadzokerera kuti rinowanda, ndina mwana anofanwa kuti gazi iro riwande, tinotomupa mutombo. Kana achiita mazuva 10, ndinomutaurira mutemo ndakuita mazuva 3, kwete 10. Unenge wakuita mazuva 3, kana anga achiita 10 remazuva, akuita mazuva 3. Ndikamupa ropa iro ragazi, anofanwa kuita mazuva 3 mutemo wedu wechivanhu. Kuchina zuva rechina iri hakufanirwa kutomboonekwa kana ronzi gazi kana ropa mwana musikana. Pane unonzi musana, unobuda musana uyu kumunhu. Kana wabuda unobudisa chinenge chitsvina, chinenge chinyama. Chadaro chinyama icho unenge uri musana, tinomupa mvura yekunwa nekugarira musana ubva atodzokera. Pane chirwere chinonzi chikuyu, chinoenda kana pambwa, chinonyinura kunhengo dzekumunhukadzi. Munhu akatadza kunyatsoona zvinonzi inhuta iyi, uyo vanobaya mitsunda vanopisa vanzi aiwa ikensa iyi, isisu kwete tinoziva kuti iyi inhuta iyi. Iyi yataakuona iyi chinonzi chikuyu. Kana imbwa ikasangana nemikono yerudzi nechirwere cherudzi inobuda icho chinonzi chikuyu. Munotoona nembwa hadzi chaiyo yakatodaro, imbwawo yakutofunurawo, chinonzi chikuyu.
chinorapa ichocho chinonzi chikuyu chinotorapwa, chine mishonga yacho yekurapa. Kutemwa nemisoro aiwa matenda madiki aya ndingagotaura kutemwa nemisoro kana mundumbu wekuti kana kutsvaka zvimuruma nyama izvimuvheneka mishonga yakawanda wanda yatinongotora ngoti pai mwana zvidi matenda madiki aya. Saka muchiona titi kana mishonga yekurapa iyi izvozvi mukati tine zvimasaga tinotenge takutoti sai zvimasaga zvemitombo yerudzi rweana zvinana muruma nyama izvozvi izvi vamwe vanotivheneka netumwe tumishonga twakadaro kuitira kudzivirira kwekuti vana vanongonwawo sevana vadiki. Zvino mitombo iyoyo isisi tinozoisanganisa iri misere kana mina. Nemhaka mwana uyu ropa rake rinenge raane tsvina, rudzi rwedenda vana havazoda kutaura, pamwe anenge atone chirwere chenyika kuti akudurira haatauri. Saka tinenge takupa rudzi rwemutombo uyu unofamba neropa kuti mwana uyu anwe. Haazonwa wakawanda, anonwa kachivharo. Mwampa kachivhara hafa wongofamba famba, anogara nzvimbo imwe chete. Mozi muti wakunzwa kusimbira kuti aiwa ndakunzwa kusimba famba toni ndona akufamba ndoziva kuti aiwa handina kumuwanzira. Ukamuwanzira ndo pamunoona vaya vari kudzidzira vatinoona tichipa mishonga yayo vachizonzwa kunzi kune munhu akapuwa gavakava akafa. Nemhaka vanenge vachidzidzira mishonga yerudzi rwedu iyoyo kuti rudzi rwemishonga inoshandiswa mukati mebasa iri ndinofungidzira ndiyoyi. Nemhaka ndakarapa nevakawanda vandaifamba navo varapi vaindiri dzirongoma kana takupinda misha tichitedza misha. Ivo vaya vana vangu vandaitswanyisa mishonga yayo. Kune mumwe anozobudawo akuti handichazvigona obva anoitawo chiremba kuti ndakurapa iye asingabudikwe oti ndiri n'anga haachati ndiri svikiri akunoti ndang'anga nekuti anenge azoswanyirawo mishonga semunhu aiona urapi hwaitwa akutozvita kuti ndamurapi. Zvino ivavo ndo varizokonzera kushandisa mishonga isiri yavo ozonzwa kuti pane akatombopa munhu akapuhwa mutombo akafa anenge apuhwa mushonga wakapfuuridza. Zvakafanana wenhuta une mupimo, iweyo yandikutaura yokufamba nemiri ine mupimo wemazvimbo. Handingangoti mitombo yese mizhinji, mumwe anongobuda mvura ongofamba apa nepapa zvikonzerwa nemwoyo mapapu chinorapa zvimisvo zvimweyo zvidiki pamwe ndingangozvisiya meno munobvunzawo zvenyu pamwe tumwe matambudziko akaita seanana kuburitsa ngozi, kubvisa urombwa, zvidhoma, sekuri munozvifambisa sei? Ndo rangu chairo kunzi kuriputsa urozvi ndorozikana nenyika yese. Zvidhoma ndati tinotenda zvokushedza, hatitendere kunzi icho chatiza chazobuda handigutsikane nemhaka. Kune vakugara mukati umu vamwe vanongonza kubva kumbari vamwe vakufamba nezvinhu zvavo zvinenge zvakagadzirwa. Saka ndichiti vaya munobata zvidhoma kana ndapo ndinenge chida kuti vanhu vazhinji vachiona zvandinowanzoita. Ndinobvisa nhumbi dzangu vanhu vondibata ndinovatendera ndisandobata matara. Ndovati vandinavo ndevava votaswa vese ndochitanga kutedza misha kana miiri kubva kuseni kusvika iri masikati vachibviswa zvinhu zvikuru zvinofamba zvinodii. Kana iwo wakanozvirombera kana ndokutaura kuti naiwo wakatora kunangana enda unonditorera kazvako oyo otora obva asikondipa. Ndobva ipapo taakuenda pangozi. Ngozi ndati ndikangosvika pamusha apa ndikangopaona kuti ndotoziva kuti vana pamwe vari kutambudzika dzimba dzavo hadzikumira zvakadakadade. Pamwe shoko rinobuda mumatare medu tobvunza vafi obva kuti hausikona kuti pane ngozi iri apa. Tochitaura naimi anonzi Gibson ndope kuti ndini toti uya kuno ko makarwa mukadai ukauraya munhu wakamurairei. Ndikena munhu anonicheka munhu wokuisa mabhizimusi. Zvakanaka. Vanonyora vanenge vachinyora kwete kumupomera. Ukamutaura chokwadi munhu andongoramba. Kana akaponda munhu anongoti ndiri kunzi ndakaponda munhu, iye akaponda munhu. Saka vanhu ivava vane ngozi yokuraya vanhu vanoda kutaurwa navo uchishandisa simba remudzimu rechokwadi, uyezve ngozi ibude ichitaura kuti ndini mwana wanhingi ndakabva kwakati, baba vangu ndaanhingi, mai vangu ndaanhingi, ndakaurayiwa nanhingi, inini ndinonzi nhingi iyo, mai vangu ndewekwakati, iye wotaurawo mai wekwake, uyu kwaakapundwa kana akapundwa mushamakati. Ndidzo ngozi dzatobvuma. Kwete dzaapo dzimwe dzaangoti ndini nhingi saidzodzi dzinoti ndazoswa kurumandira amwene wakandipa mutombo wokufa, mwana wokoti iwe kwa mwene wangu ndakasvika varipo kare vachirwara.
ndazova roya rini apo warumwa nga ndiwe wakandiuraya. Zvino izvozvo ndozvandati atitendere, toda chidzimu chishavi chinobuda chega, kwete kuti chobuda munhu akagara kuti ndini ningi. Kwete dzimwe nhau dziri kuitika, vamwe vanhu vari kupiwa mazano nevanhu, vonopinda matare evanhu vapiwa mazano. Hatitendere nyaya idzodzo, ndipo muchizoona vanhu vaya dzinonzi n'anga hadzibudirwi, dzinenge dzichiti iwo wauya wasikonditaurira bona ndakupa mutombo, iwo wakutopiwa kuti mutombo uyo kana wapiwa nyanga wakutonouraya munhu, wakupiwa zveropa, wakunzi uya kuno ndakuda kurombera mukadzi uyo akanditiza, kana kuti murume uyo akanditiza, animwe mukadzi anoda kumuuraya, zveguru zvakagara zviri kwe, kurambana kwakagara kuri. Chatinoita semasvikiro tinokupira kuti yewe vananga vabatane varege kurambana, kwete kunoromba. Munhu anonoromba nyanga dzari kutaura muna muzukuru idzi tiri vabati vadzo zvinozikanwa nyika yese, kunyange ipapa apa madzishe mazhinji vanondiziva sekuru Shumba, vanondiona muzvitipitivhi zvenyizvi. Zvino nhasi hatitendere randiri kutaura irori rokuti munhu anonoromba, unopiwa runyanga, unopiwa chidende, zvonzi uya ndikupe vanhu vosekerera. Isisi tinoshuma nekuna Musikavanhu, tiri mhondoro, tikapedza pamuchakata tosuma evo Musikavanhu, evo kwa Musikavanhu titungamirire, evo vana venyu vanotambura, evo vatungamidze mune rakanaka, tokumbira verudzi rwokumwana tichikumbira kuna Musikavanhu. Ndokuti zvinhu zviteka, kwete kungoita zindoga yekuti varipo vanenge vakaisa zvinidzi, vamwe vatogara kare nemumatombo uchinzwa kunzi kwaane n'anga, kana kuti isvikiro rudzi rinogara musha maana Nyati, iwo ana Nyati varidzi vemisha varimo. Zvonzi kwasvikiro kuti ndini ana Nyati, iwo ana Nyati varimo, wotsvaga pokugara. Kwete, hatitendere tsika idzo. Muera Nyati, muera Nyati, muera Shumba mutoko. Kwete kuti unozonoti kugara ushe hwavo mukati mumakomo, vamwe vanobati hatipinde mubako, isvikiro rokupi rinopinda murinda remumwe. Ndidzo nhau dzatinoramba. Kuna Namupururu, kuna Namhunembwa, gomo rana Mupururu iro iko kuera Nyatuku, inzvimbo dzine varidzi vanhu, hazvizoda kusanganisa, vanotozivana neushe hwavo nekugadzana. Zvino kana wakusoti ndaakubudirwa ndini ishe, wakagodomara mugomo revanhu, ndo zvinhu zvaakukanganidza chitendero ichocho mukati medu mumasvikiro mutraditional imomo. Vamwe vedu vari kupindawo, handisi kuona kuti vangadaro vari vechokwadi, nekuti kana vari vedu vedzinza iri traditional, vanobata tsika dzatinoita dzemasvikiro chaiwo chaiwo havadaro. Izvi zvakuti vanhu vari kutsvaga mari, vanoda kukwezva vanhu nenhau dzerukwezvo. Ndo dambudziko iro vanaso. Alright, sekuru tiri panyayo yechitendero, madenda, chichinyi. Tomba imi muri vekudivi rechiwani, and mune here vamwe mungati munoshandidzana nawo wezvimwe zvitendero zvakasiyana, uye tomboti padambudziko munokurudzira here vaoni kana vaya vamunenge mabatsira kuti vashandise dzimwe nzira dzekurapwa zvichida kana kuti kune zvinhu zvakaita sanana chipatara, dzimwe nzirawo dzinoshandiswa nevamwe muzvitendero zvakasiyana siyana? Hongu 1984 pachinana Dr. Stone tainzi torai masvikiro ese taitoreswa mitombo yedu ichitsvagwa uko tonoti inorapa here denda rerudzi rinobatsira here. Nguva iyoyo tenge tichine roya raitimirira ainzi Gordon Chavhunduka. Ipapo president wetenge tinaye akanga ari mugari, zvichireva kuti mapresident edu kusanganisa naiye aripo kutonga vanhu vaingoita zvinhu zvimwe chete. Saka nanhasi dare redu rasiti rasiyana. Ndinotendera munhu anoenda kune chimwe chitendero kuti anopora kana zvichiporesa. Ndinotendera kuti anopiwa mushonga nemumwe munhu nemhaka tiri masvikiro zvinoita kuti traditional tinotoda kuti vanhu vapore. Zvese izvi ndinozvitendera, kunze kwemunyepi anozouya achiti ndiri kukupa mushonga womusoro iye achimupa mushonga wemudumbu bedzi. Aizvo tinotendera izvozvi mazongoti svikei apa dai maona mwangu ari papa vazodzoka vanonamata maJohn vabati vakuru maprofita, vanotozviziva kuti ndiri murapi munhu. Ini ndinotozviziva kwavo kukanetsa, vanototi nhai sekuru Shumba rikwe kuno kuti nemwana wedu arohwa nemamhepo.
naye kuno kuti nemwana wedu anopenga benzi uya mutirapiro benzi riri kuno zvese zvinozvitendera. Munhu akauya pandiri pano akatoti ndauya sekuru Shumba neni chifungidzo kuti muna mandondora hangu kunamata chamutuma ichocho kana ari musika vanhu kana kuti imhondoro yepasi midzimu yemadzinzo. Ndinotomuti chienda panangana nepanangana nemhaka vanhu avo vanogona kubatsira. Ndinozvitendera zvese izvozvo. Zvakanaka isekuru. Takuenda kuti chinopendera chirongwa muzuva ranhasi. Takambosangana nemi kunzvimbo yenyanga muine nyaya mange mafambira muchibatsira kugadzirisa tisikaisi hedu mazita. Mungatsanangurire kuti chii chakange chiri kunetsa ipapo uye makabatsiridza sei kugadzirisa nawo? Aiwa, rakanaka izvo, rakanaka. Ndizvino zvinouya zvina kare. Ndizvino izvo. Nauya akaitika ngeyekuti vana ava vaishandiswa, baba vakatora guru, mai ndokutsakatika, mai ndokusiya mai vadiki. Mai vadiki ndokuchitora mishonga yekuda kushandisa mwana. Mwana ndokuzviona ndokuzviramba. Azviramba kuti izvi azviite. Ndobva vatanga kuchivengana namai vadiki vaya. Zvichireva kuti amai vakanga vachidaka kuti semwana baba wake vashaya uye zvaasi mwana wangu chirega nditsvage bondi naye. Zvino mwana akazoti agara aroora ane mukadzi wake. Mukadzi uya akupota achiona mai vaya ndo vanouya vemurume wake vamwene nemhaka mai vemurume vakamurora vakenge vashaya. Ava ndamai vechipiri. Mai vechipiri ava ndo vakenge vakurotswa nevana ava shure pokunge mwana uyu pamboratidzwa upfimbwa waidiwa naamai ava kuti dai zvaitika kumwana. Zvaita saizvozvo semunhu akanga asiwa nababa semukomana mukuru. Vakaona kuti mwana uyu haasi kuzvida. Mwana uyu semunhu anoziva mutemo hatitaure nezita. Mwana uyu semunhu anoziva mutemo sezvo ari mukati muhurumende imomo. Ndokuziva kuti mutemo uyu ava ndaamai uyezve mukuru. Mukadzi wakewo ari muhurumende. Ndobvaona kuti pakadai apa panotyisa. Vakauya mukati medare mundoro vakaswatsanangudzirwa chokutanga dare ravo rese vakagutsikana kuti ndo zvatafambira. Padaro vakachizoti aiwa shandei kupi mukati memusha. Manopindwa mukati memusha vakabva vati evo sekuru Shumba mauya mimbiri yenyu tinoiziva. Mbiri yenyu tinoiziva. Zvino pandima iyi dai mamboti mire zvishoma vakabva vandotase vari kuona ndobva vahwana. Kwakugara payatamirira kuti aiwa mai vaya vachauya, mai vaya havangauyi. Vanhu ndo kuchiti mondoro ndokuti aiwa mai akatohwanda hapasisina asi endai pamunona paneti apapo pane bagezvo pane chakati vhirira apo pane muganhetu waya endai pane munhu ari. Ndokwakwenda kwakuona mbuya vaya vaka zvika zvatakurana nemapurisa ashe. Nemhaka mwana wawo ndikenda muti handigoni kuita izvi tangai mataura matare ashe. Ndobva anopinza mazitare ashe matare ashe akati aiwa isusu takukupai munhu chaizvo anokuitirai. Chena munotsvaga sekuriputsa varoi. Ndo vatinoziva vane mabasa aya anoshanda mabasa atinogutsikana. Ndobva mai vaya vabva vanobuda paya vauyiwa nawo nemapurisa ashe. Zvikanzi inini ndenge nchiti inini handigone ndombomira ngana ndikati kwete ndakukumbira mapurisa ashe. Isi tiri mhondoro tiri masvikiro. Hatitendere kumanikidza munhu kuti douya ndikurapi kana hatitenderwe. Izvo zvokupomera munhu mosa nemhaka tiri masvikiro. Naurwa yatakuita ndeyekuti pakati penyu vana imi nemi hama ini handikubatei. Endai mamisha menyu imomo mongonotora ivhurei ini handibate. Moteera tokumbira mumatare edzinza renyu. Ndo uchikumbirwa mukati mematare edzinza. Zvikanzi nemhondoro aiwazve uyai vati aiwa mutemo wemasvikiro hapabatwe munhu.
munhu munobvisana mega uko. Uye tiri kuona ari pakati pemasvikiro mega imimi ngotsvagai kuti uyu ndiye achabvisa uyu ndiye achabvisa uyu. Vakatsvakana vakadzi vachisimudza mumwako uyo takuvarumewo vakadaro. Zvikanzi chekutanga amabvisa gondwa rine vana, murume akabviswa nevarume, chokwadi akabva abudawo chibaba chaicho. Batwa kamba ukazobatwa nagondwa mashure. Kwakuti izvo zvinana kambazvo zvenge zvichichengetwa kwakutora zvinhu zvaiuya zvoga vanhu varipo. Uyu mumwe anga ari pakati aiwe indoda kumbobatawo nemaoko angu zvinobatika here zvikanzi ndobva akumbirirwa ndiye akazobata kamba iyi. Ndichaziva kuti munhu wechikadzi munhu wechirume ndobva vazotora matombo yakuda kutiza vanhu vauti aiwa ukaibata iri kugwina ndobva yapwa. Zvabva izvo ndopakazonzi aiwa anga vachibatwa mumwe nemumwe achirapwa ndopakazobviswa gondwa iyi munhu wechirume chibaba aiwa chikuru chibaba chaicho. Vachikandapo mwaimunyise mvura uko kune zimai uko vakadzwa shishi namai vaiva zvikanzi chapapa kwamuri kubata chapa chakuku ndokuchenda kuduche mwana mukadzi uyu kuchunu kwakatobudawo gondwa rechikadzi pitira uyu ari kushandiswa uyu ashandiswa wabuda rechirume wabuda rechikadzi ndokutora kamba vaya kupwanya ndokupisa pasina kunopomera munhu uyu. Vana vake ndo vatakatuma tichitora ivhu, torai chakati pamba penyu, chiuyai chimirai uko vanhu vese ridzai mhuru hatina chatinobata. Ukabata zvonzi chabva munzara. Ini ndikabvisawo zvegondwa ini mumaoko mangu zvinonzi gondwa abva munzara. Ndipo ndakati mimi vana vanyamunhu ndimo vasikonditora. Itai ndime kumbirai. Tikatanga kuombera varidzi nzvimbo. Takatanga kuombera varidzi nzvimbo iyoyo. Vaombera. Kunze munhu wakazosimudzwa nasekuru kunzi iwe uri kutyei simuka utaure. Ekanga ari sabhuku. Iye akasimuka kunzi aiwa chokwadini ndiri kutya nokuti ndakanzi iwe chandakazoona chacho chinotyisa mupostori aitaura sabhuku. Ndipo patakazopedzisira vati vanhu vakazoona vati akukukumbirayo kuti muteedzewo mishedu yese. Mai ava vatinetsa. Misha uyu akati ndine vavo vari kundinetsawo. Uyu akatiwo ndakazodai akazonditorera munda. Uyu akandiridzira tsamwa ndibva ndarumwa nenyoka. Saka ndima yekwashe vakanga vachiti aiwa sekuru putsa vari hatisi kurambidzai. Vakatoti vanhu vedu vari kukukumbirai. Zvene ndakamira kuti madzishe sezvo vakati vanditendera vachandipa mukana kuti ndoteedza mhuri yavo. Vondipowo mapurisa ashe, vondipowo vamwe varapi vandinenge ndichida kuti ndisangane navo. Ndinoda masvikiro emo, ndinozodazve maprofita vanodana musika vanhu vemo, ndinozoda vana vedunhu renzvimbo iyoyo vanobata basa rekupisa zvinhu, kuti kana pakabatwa zvinhu zvinoda zvikabatwapo zvichiiswapo zvichibatwa zvichiiswa vachiisa munyu vachisungira masaga zvopedzwa vanhu vacho vachibvunzwa unozviziva here vanoziva onyorwa nemhaka mondoro yaitendere kumanikidza munhu kuti iwewe wakatora chakati. Munhu anozvitaura ega kuti ndaida kusimbisa musha mumwe ndakatora nokuti inini ndakafirwa nemwana ndakaunzwa ndibaba mukuru. Ndo zvizhinji zvikuitika. Mukoma nemuning'ina ari kunzi mukoma wako yakanoromba ada kuuraya iwewe. Iye woti saka ndodii zvonzi endaonesa zigona rakadai onoromba iwe vachitoreswa makona. Makona aya pamwe haasi kutomboshanda kana ndezwa muchiti pamwe gona rimwe chete ndoringe rishanda. Saka ndio nzvimbo yandinoedza kutsanangudzira. Uyezve kwakawanda kwana manyimo kuwedza kune munhu akapondwa 32 years ago akabuda matare akabuda mu akataura kuti ndakadai akavigwa. Vakawandisa zvekuti handitombotaura kuti vanga vangani. Pamwe vangatoita ameno hwando kuti angaite mazana mangani evanhu vaipondwa tichimutsa midzimu yevanhu tichibata zvikwambo tichipisa vanhu vazhinji vachitaura. Chandisingatendere ndichokumanikidza munhu. Ndiri kuda kuti munhu kana basa raitwa ngaaribvume ega
chokwadi ndakaruma. Uri kuziva here zvakati zvakaita zvakati chokwadi ndizvozvo. Ava ndo amai vako here vamuka chaivo chaivo vari kuziva mai muchazo here tiri kuchikoro mai vangu pakazodai ndoda kuziva kuti ndimi here chokwadi chaizvo. Mai vachataura kuti aizvo ko ndini zvepakati nepakati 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 kuti mwana agutsikane. Ivo ndo vanofanirwa kuti ndagutsikana vega kwete kugutsaniswa neni nemhondo rinongoti bvumai kwete. Hatidaro ndimai andinoziva pamusoro pedare iyi kubvisa zviri munyama. Aiwazve tiri varumi unonzwa vanhu vachiti hakuna zvinoiswa inhema vese vasika magondwa ava munototsikiswa mishonga. Tiri varumi munhu auya apa ndotindigara muoko chukuchuku ndobvisa. Kana asingadi kubviswa neni auya nehama yake geza maoko ayo tonhongora munhu svina chosvinwa chinhu chobuda vanhu vachiona choraswa opuwa mutombo kuti azopona. Kana munhu achirapwa anofanirwa kupora kana chinhu chinge chabva. Zviro kwazvo kune vamwe vanorapa vachibva vafa zvinge zvakatsvarwa namusikavanhu. Shoko rangu rinenge netariro kuti wapa anofanirwa kubva apora. Tinokutendai sekuru nenguva yatati tinayo. Tinovimba kuti vateereri vazvinzwira vega kuti sekuru Putsa ndiani uye vanobata sei uye vanoshanda sei. Tine chivimbo chekuti vazukuru kunzoku vaita sei vabatsirikana. Tokutendai sekuru.